So you can start whenever. So it's recording. Just wait. Just wait for me I to can go sit. See the numbers. Hi. Ma sweetie. I'm a radical. Internet for my group of kids is safe. Nagova papi. Tatitititisane chinyakari chedu. Chaishandiswa kutitisa vana. Pasina matablet. Pasina mafone. Saka kutaura ngano. Ndekwe kuti tiite inonzi moral pachirungu. Every story yengano has a moral to it. Saka tinofanira kuteerera. Tonzwisisa. Tonzotichicha tiri. Ini ndichataura ngano diki diki inonzi dzatsuro nakudo ndidzo dzaingoshandiswa nekuti ndivo vanhu vaiita sevane ukama asi vachizoenda kuseri vachinodi vachinoitirana mashure ndikati kare kare zvapo moti dzifunda handiti kare kare zvapo paivapo natsuro nakudo kudai vasekuru vatsuro Katsuro kanga kangwara-ngwara kachimhanya-mhanya kachidini. Zvakanzaiwa sekuru nhasi imbotambaiwo kaneni semuzukuru wenyu. Zvikanzi todi tsuro agofunga kuti sekuru nekukura kwavaita uku nguva inenge yakwana. Saka ngatitambeichi mutambo wekubikana. Zvanzi sekuru indotanga kupinda mukoto. Mondibika kana ndikati sekuru sekuru ndakutsva. Modi mondipakurawo ndisati ndabikika. Uyo suru apinda mupoto. Poto yaiswa mvura, yaiswa sauti. Sekuru kudo yakatarisa muzukuru hana iri kurova kuti zvino muzukuru wangu asati akuibva here. Suru ari kunakirwa zvake ari mupoto achinyatsonzwa kuti mvura yati yapisa here. Yakuti dziyei akotanga kuchema. Sekuru sekuru ndakutsva! Sekuru sekuru ndakutsva! Munhu apakuriwa nasekuru. Sekuru vaya vakati muzukuru. Zvakanaka here? Ndaiwa sekuru mandipakuraiwa zvangu zvakanaka chipindaiwo. Mvura yakupisa kai. Sekuru vaya vapinda vakati semunhu mukuru handingangopinde mupoto nekutanga kuchema. Vakati rega ndimboshingirira. Mvura iya yakutanga kukwata, yakutanga kukwata. Vakati muzokoro muzokoro ndakutsva. Unongoziva katsuro zvakare. Chiraimo. Sekuru sekuru ndakutsva. Zviraimo. Sekuru vakutoona kuti paichi ndakutoibva. Kuti vachapfakanyika, kuti vachapfakanyika, kuti vabude. Zvaramba. Tsuro uya atosunga poto afunga usavi hwevazukuru vake. Sekuru vakutobikika kwakutokwata kwakuita usavi paya. Tsuro akati aiwa sekuru imimi nguva yenyu yange yadi yange yakwana. Saka taakudzokera tichitarisa ngano yedu. Unoona kuti vamwe vanhu vepedyo vaunongochiti hama yako munenge muchiti muri kutamba pese asi hauzive zviri mupfungwa dzako unofanira kugara wakazvingwaririra iwewe ukaona chakunyomba chakurwadza unataura ipapo kwete zvakaita sekuru zvokuti haiwa nekuti mvura iyi inenge yakutodziya yakutopisa ndini sekuru rega ndimbonyarara ipapo ndipo paunobatirwa nevasina kutendeka vachiramba vachikudya kana iri mari unoramba uchinzi kunokwaita rufu kunondarwara bp uchitengeswa mapiritsi iyo mari iri kudyiwa munhu achivaka imba handiti saka sevana vamazuva ano tinofanira kupota tichiteerera ngano tichienda kunana sekuru tichiuya kunana gogova papi tichinyatsodzidza nekutaura mutauro wedu zvakanaka handiti aiwa toonana pangano inotevera ndipo pakaperera saro ngano ndakanzi 1